Hello guys, how are you? Welcome to my channel. I'm Sally. If you are new here, you are welcome and join us by subscribing. If you are a returning subscriber, thank you so much for your support. Right, nasi taswira tichinzwa nyaya dzinosuwisa dzekushayika kwe anonzi ani Nhira hanzi akavimba ijari aiekta hanzi ku studio 263. Right, tine urombo okumuri yekwa ani Nhira. Right, tineo celeb, I can say, redu rakashaya inzi ye Chris eva shinji vahimzi wane uti Chris wepedu PaGokwe center, waingo tukaenda PaGokwe center, uko ni kuona Chris, wesa anu zao PaGokwe, aingo zao kuna Chris, can see apo aina varazip, then Chris aradzi kwa nasi, inya adzino suisa, because Chris anga ari munu, anga kasununguka. I remember my days and back South Africa, ndo panda kawa namuka nundi nyato taura na epesa hapa kwa yungu wakusanga na yes Chris, vamu wachimuti benzi, vamu wachimuti no ininda ndaimtora as a comedian, because aingo seza wanu chete. Aingo taka kuona nukutaura shuno seza chete, kumurie kwa Chris tinoti our condolences. Kunevese maGokwerians tinoti munyaradzwe nashe. Right, ndakatomuti ndichisvika muswa wanga uri muswa 7 February ndichisvika zvangu ndikati Chris ndomboita video ne zvikanzi unopenga vanhu vejoni majaira stereki kuya muchita video neni muchinondidyira mari unotondipa 100 rand chete ndikati it's okay tichita video mangwana. So kubva ipapo that was my last and my goodbye kuna Chris. So Chris anzi babari jo tinoti vazorore murugare Tarasikirwa sevanhu veGokwe, because anga ari munhu aizikanwa zvisingaiti uye aisetsa vanhu, our hero.